Ladies and gentlemen, ndiri almost near Nemakonde Road na Harare Drive pa intersection yepo. I think this side rinenge Bluffio. So road is still work in progress. Iroda kujuwalaizwa kuti Harare Drive since iriyo drive yeHarare inyatsokura. So I just thought I should address something very quickly. I couldn't wait until I get home. This concerning Prophet Makandiwa and Prophet Uebert Angel. If you remember very well, there's a video that circulated yesterday, Holy 10, where pakutange panika deliberate mischaracterization, deliberate demonization of the name Prophet Uebert Angel. Of course, that name was dragged in conversation here. I'm not going to respond on my utterance, Holy 10. We hope to invite him to one of our podcasts, but I think kuti panika deliberate mischaracterization and demonization of the name Prophet Uebert Angel. Knowing me, I'm one of the most fair journalists in Zimbabwe, and panokanganisa Prophet Uebert Angel munondoona ndototi prophet apa vabhaisa or something of that sort. Even the same with Prophet Makandiwa. Ndinogona kutoya nditoti ndisinyazonzwisa zvautaura apa, or I really don't believe what he's saying here, or chi. But you look at that whole thing yaiitwa ye 1 million kunzi paroda kuonekwa muprofita wechokwadi tirakuona munhu anoona here. It was also deliberately narrated nevanhu in a way yekuti vanhu vanga vakuitange Prophet Makandiwa vari kuchallenja Prophet Uebert Angel. That is what a lot of people are now saying kuti nyaya ingoripo ndeyengoti Prophet Makandiwa varoda kungoti Prophet Uebert Angel havaone. But if you listened carefully to one of the sermons that Prophet Makandiwa vachitaura ivo kuti the main point is to prove to you guys kuti maprofita ese, whoever which prophet you think aripo panyika panapa, maprofita antopotsawo. Pane zvimwe zvinhu zvavasingaone, pane zvimwe zvinhu zvavasingaone. You can't see everything, which is actually what the Bible says. Ukaverenga Bible unoona kuti hanzi we see in parts, we know in parts. And kana mavision kana kuri kuprofita, we prophesy in parts, but when that which is perfect has come, we shall know him as he is known. Anchanyasogona verse right. But ndinge ndikubudisa point yekuti kana tiri pano panyika, we know in parts, we see in parts, but pachaya chinhu chiri perfect ndo parichazonatsotanga kunzi takuona taenda kudenga. But kana tiri pano panyika hatikwanisi kuona fully everything. For munhu anonyatsonzwisisa, for munhu anonyatsoona, for munhu anonyatsonzwa kuti kunyatsounderstanda kuti prophet ari kuedza kuti chii, you can actually tell kuti Prophet Makandiwa was actually defending Prophet Uebert Angel. Prophet Makandiwa was actually defending Prophet Uebert Angel. How? You look back in history, I think it's just a year ago, a year or 2 years ago, pakaitika that Al Jazeera document. Prophet Uebert Angel was being accused. Vakatadza nei kuona makamera, vakatadza nei kuona kuti majournalist anga akahide kana anga ari muprofita waMwari chaiye. How did he fail to see these things? It's simple. That is what Prophet Makandiwa said, kuti hatione zvese, pane zvimwe zvatisingatoone. Just as the Bible also says, kuti we prophesy in part, we see in part. Even the greatest of all prophets, even the major of all prophets, it's not everything that you see. And Prophet Makandiwa was actually defending Prophet Uebert Angel. That's the way that I see it. I don't know what vamwe munozviona sei, but as I can say, patange panika deliberate ploy to demonize and to mischaracterize the image of Prophet Uebert Angel. But well, we will see. Zvangofana nemota iyi kuti ange iri deliberate kuda kunditsika, but well, we will see.